vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano ndichitsvakawo advice. So inini ndiri murume ane makore 35 years ekuberekwa. Ndakambopindawo mumarriage but mukoma ndikabudamo mumarriage omo ndisina kana chandainge ndinacho, ndigere zvangu muno muSouth Africa. So zvakaitika ndezvekuti mukadzi uyu iye ainge aine vana vake, ndokubva tazosangana zvedu muno muJoni, but iye ainge ari mudiki kwandiri. Ndakambozama mukoma, I tried so hard kuti ndimukontrole kurova, kuzosvika ndichizonoudzwawo kuti kurova hakuna zvakunobatsira. Ndikabva ndangodecide kuti tinge tichita zvekutaurirana, but munhu kana asingatombodi zvekukontrolewa, no matter what you will do, munhu hatombobvumi zvekukontrolewa zvekudaro. Ndo zvakaitika in my first marriage. Ende chinondirwadza ndechekuti munhu uyu ndakatombofungidzirawo kuti zvimwe kuda ndikaenda ndikanomuroora. This was according to my advices awo andakapiwawo kuchechi kuti zvimwe kuda kana ukamuroora maybe anokwanisa kuchange behavior yake towards you. Ndokubva ndazoenda ndikanoroora munhu kwangu, even though it was not a lot, but vari muSA I think kuti munonzwisisa kuti munhu kana ukanzi waenda ukanobvisira mukadzi wako about 20,000 rands, inenge itoriwo mari yekutoti unenge wakatoita zvekutotambudzikira kuti unge uchiiunganidza, but mari iyi yakangoenda ichichema kutoti tichibva kuya kutoti mwana angauya. Munhu I think kuti aiva a certain type of a family planning iyo yaainge achindishandisira. Ndakambozama mukoma kuti ndinge ndichimutresa, but ndakatokonyiwa kuti ndinge ndichimutresa zvachose. Kuzonosvika munhu achizonditiza, ende zuva raakanditiza mukoma usiku hwacho tainge tanetsana because aingova munhu aiva stubborn. Ndaiti kana ndikataura zvandinenge ndataura obva atopindura dondo zvake. Saka mangwana acho makuseni ndakati ndabuda ndichienda kubasa, akabva anditi iwe ukazondiwana ndisimo mumba ziva kutoti kwedu hakuna kana loss because vabereki vangu vakatongodya mari. So paya ndaitongoshaya kuti izvezvi kana ndikakutiza anenge aita loss ndiani. Ndikangoti munhu angambodaro nekuda kwemaplans atainge tiinawo. Asi mukoma ndakazoti ndichibva kubasa ndikabva ndaona kuti do rainge rakangoita zvekungohakwa cheni, but mawindo ainge akavhurwa. Ndikatongonzwa hana yangu ichitongondiudza kuti umushamwari munhu wako haasisimo kunopinda kudai. Mukoma munhu akatuta zvose, akangosiya zvinhu zviya zvekuti zvainge zvisingatakuriki zvichirema, ndo zvaakangondisira. Ndakasiwa ndiri pazero start mukoma, zvekuti zvakazondiremera zvekare kuti ndinge ndichitanga kuda munhu. It took me a very long time. So zvandainge ndongoita hangu ndainge ndoita online relationship, kuzonosvika ndichizosangana manje neumwe mukadzi. At that time ndakatongotanga kutaura naye kuFacebook, ndokubva azondipa manumbers ake. Saka iye ainge achita sekunge ari kuZim, but ndakazofind out kuti iye pari zvino ari kuAmerica, ende kuAmerica ndokwaanotogara hake ikoko permanently. Saka paakauya kuZim akangoregister imwe WhatsApp, saka ndo yaaishandisa asingatauri neni nenhamba dzake dzekuAmerica. After tatombokwenya zvedu paonline ndopaakazonditi I can see kuti you are not after my money, because dzimwe nguva ndaitombomutumidzirawo at least zvimari zvandinenge ndawana. Apa chaizondinetsa ndechikuti mari iyi yaizogara for a very long time isina kana kumbokolektiwa, kana kuti ozongonditi isa mari iyi pamadetails akati change the details, then mari yaya yobva yazotongokolektiwa. So mukoma the day randakazofind out kuti komunhu wangu atori kuAmerica ndakafara, but at the same time ndakabva ndasuwa because iye mukadzi uyu mukoma ndichitanga kudanana naye I didn't know kuti munhu atokura ichembere zvayo, because iye ainge achishandisa mapictures emwana wake musikana. Saka mwana wake musikana uyu mudiki kwandiri. Ndiyo dambudziko randikunza pano kuti inini naye mukadzi uyu, yes tiri murudo, ari kunditi kana ukanditreata bo ndinokwanisa kuti unge uchizoya kunoku kuAmerica. Iye zvake makore ake handidi kutaura because I feel so scared kuti ndinokwanisa kuzozvibhururudzira shiri yangu. So I am confused vedare kuti zvino sezvo ndiri munhu wekuti I fell in love with her daughter nekuda kwemapictures awo aigara achinditumidzira ndichingoti ndiye munhu wangu, but at the end of the day I found out kuti munhu wacho who is on the other side of the phone munhu mukuru, atori
zvikuru kuna amai vangu. So handizivi kuti ndopaite sei. She told me that kuti she just wanted to see kuti am I an honest guy who is not going to take advantage of her age plus kuzotora advantage yekuti uyu ndo watova mukoto wangu wekuenda kuAmerica. What am I supposed to do? And iye zvake handina hangu kuzomubudira pachena kuti but inini I had fallen in love with your daughter. Saka I am scared kuti kana kuri kuzonzi ndikaendako because akanditi I will try to make a plan iro gore rinori risati rapera umbouya kuno uzombondiona nekuti izvi zvekuramba tongoita bonde pafoni zvava kundibowa. So I am scared kuti pandichaendako kumba kwacho ikoko I will be living in the same house with her and her daughter as well. Apa inini mubrain dzangu uyu mwana wake uyu ndiye achirimo because I thought kuti I am dating her. Saka ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kuti what am I supposed to do? Should I just play along? Ndotongozviudza kutongoti izvi ndo zvatongovapo. I'll be dating the mother even though she is way older than I am. Ndibatsireiwo vedare. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana. Zvakangoma hazvo veduwe. Mama vakashandisa mapictures evana vavo emwana wavo vachiita online dating yavo, but now dambudziko riripo nderekuti she has fallen in love with this young guy. Vari kuda kuti the young guy auye kuAmerica. Manje the guy ari kuti problem iripo ndeyekuti amai ava vanogara nemwana wavo uyo wavaishandisa mapictures ake vachinditumidzira. Hanzi some of the pictures they are too attractive. Munongovazivawo kuti vanhu vari kunana America dzimwe nguva vanopfeka hembe dzekuti they will be way too revealing. Saka I feel as if I am in love with her so many nights. Hanzi ndichita chimandara maoko ndakatarisa mapictures ake ndichifungidzira kuti she is the one, but now I found out kuti she is not the one. Yay, what a complicated situation. But ngatitaurei navo ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Regedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoshandawo basa rekudrive matrucks. Asi chinondirwadza mukoma ndechekuti ndakasvika pakuurayisa mwana wangu gotwe rangu because of my girlfriend. Saka girlfriend yangu uyu iye ava nevana vangu 2, then mukadzi wangu uyo anozivikanwa nehama dzangu iye ava nemwana 1 but akaluza umwe mwana. So zvakaitika mukoma ndezvekuti girlfriend yangu uyu iye ana amai vake vanobata izvi. Ndakazotoita zvekutoudzwawo nevamwe vakadzi vepanzvimbo apo pandakasangana naye because aitongoitawo zvekutengesa. Zvino mukoma ndakati ndaudzwa zvose izvi inini ndikabva ndatongoperawo power. I think kutoti pane zvandainge ndakatoitwa, but now it seems as if kana iri mishonga iri kuita ichinono expire because zvimwe zvacho ndinotomboramba. Like for an instance apo paakanditi iwewe ndikuda kuti unge uchitengesa imba yako because ndine imba iri muno muHarare. Saka kumba uku ndo kunogara my first wife. Iye manje ari kumamisha akabva ati azviiteka kuti amai guru vange vachigara mutown yet inini ndichisafa ndichigara kuno kumaruzeva. Saka ndinoda kuti unge uchitengesa imba iyoyo then wobva wavatsvakirawo somewhere else kumaruzeva, but ndinoda kuti unge uchivatsvakira kumaruzeva ekuno. But mukoma ndakabva ndazoramba kana iye akatoshamisika because she never expected kuti ndingamurambira because munhu wekutongoti ainge atongojaira kuti chose chaanenge ataura ndinobva ndatongobvumira padenga. Saka I think kuti kana iri mishonga yava kuenda ichinono expire, but mukoma ndakati ndashandisa zvimwe zvavakanditi ndinge ndichishandisa. Zvino mukufamba umo ndainge ndoti kana ndikafamba paya pakunorara ndaibva ndazobatwa nerimwe dzigerira rekuti ndaitoridza mhere paya pandinenge ndiri patruck stop kana parecess. Ndaibva ndazorota ambuya vangu amai vemudzimai wangu vachinditi unofungidzira kuti wakangwara here, unofungidzira kuti wakangwara here. Vobva vandidzipa vachiti manje kana uchifungidzira kuti wakangwara ndinoda kukuuraya chete. Saka zvaizvezvi ndatova confused, handichazivi kuti ndoita sei. Sanditi ndirambe ndichishandisa icho chimuti chacho chavakanditi ndinge ndichishandisa chandinongonyika mumvura paya pandinenge ndogeza, but ndava kutya manje kuti maybe ndiri kutongoramba ndichizvikokera zvekare hondo. Ivo vainge vakanditi
ndisazotya kana kupanika kana kuri kunzi zvinhu izvi zvikaitika, but ndava kunzwa ndichitya. So handizivewo kuti pane imwe nzirawo here yekuti ndingabatsirikana, like kurutsiswa so iye mukadzi wacho uyu asingasuspect kana kuzviziva, because izvi zvandanga ndichishandisa izvi ndinoona sekunge zviri kushanda, but ndinotya manje because hondo dzacho dzava kundiataka, hondo dzacho dzinotyisa. Plus kubva zvandakashandisa mishonga iyoyi ndakabva ndazotanga kuona mwana wangu akabva auya kwandiri ndokubva atanga kuchema. Zuva racho iroro mukoma ndainge ndakatopaka patruck stop, ainge ari masikati pandakabatwa nedzikirira. Saka ndakabva ndatanga kurota mwana wangu uyu achichema, because mwana wangu ndaigara ndichingozvibvunza kuti asi mwana wangu chii chakaitika kwauri kuti ungangorwara shuwa one day wobva watonzi watofa. Zvino on that day ndakabva ndamurota mwana uyu iye ainge achitofudza mombe, ende zvakatondishamisa kuti mwana wangu anogonofudzira mombe dzaambuya vangu pakai, because ivo havana kana connection, haasi muzukuru wavo kauyu. Vanofanira kuti uyu vana ava vandakazvara nemukadzi wangu uyu wechi2 kana vazokura handiti ndo vangazonzi vangavafudzira mombe here. Saka zvakandinetsa, but ndakazoti ndofamba mukoma saka mwana wangu uyu kwacho kwaainge achifudzira mombe idzi kwainge kuine huswa huya hwainge hwakaita green hwakareba. Ndokubva ndatanga kumhanya ndichiti ndoda kununura mwana wangu, because pairagidza kuti paiva nemunhu ainge akabata chitorobho aipota achimurova mwana wangu uyu nechitorobho ichocho. Pandakanodai ndikabva ndaona kuti paiva nerimwe zimunhu, but zimunhu iri mukoma rainge rakaita zipfupi, but raiva nerimwe zifesi. Muona zviya zvekungoti munhu ukaumba chimunhu chedhaga obva wangonoti fesi yacho oregedza kunyatsokuiumba fesi iyoyo zvakanaka. Chimunhu ichi mukoma chakati cheukira kudai, ndikabva ndatodona ndokubva chashanduka chikabva chaita nyoka iya yekuti inenge ichifamba ichikutsvaka, yombomisa musoro kudai ichikutsvaka. Saka ndainge ndozama kuhwanda, ndakati ndichizama kuhwanda kudaro ndobva ndakabva ndaona kuti ndainge ndava mutrack rangu zvekare. Ndokubva ndaona mwana wangu achifamba achiita sekunge kwainge kuine vanhu vainge vachimumhanyisa, ndokubva azouya paya pandainge ndiine track. Saka ndakabva ndamuti mwanangu pinda mutrack titize. Then ndakati ndichindomuvhurira dhoo kudaro akabva angoti nhai baba ko makandiurayirei, nhai baba ko chandakakutadzirai chii, makandiurayirei. Ndokubva ndatoona mamwe mazivano ainge akaita black ndokubva auya akabva abvuta mwana wangu. Ndokubva ndatopepuka paya ndichiona kuti ndainge ndichitodikitira nekuda kwedzikirira iro rainge rakandibata. So mukoma ndopandakabva ndazoziva kuti uyu mukadzi wangu uyu ndiye akauraya mwana wangu uyu, because hope dzacho dzakazotanga kuuya. Mwana wangu zvaanoita pose paanouya kuhope kwangu ndinongokaruka, so ndava kutorota kana kuri kunzi panenge paine zvinhu izvo zvaanenge achida kundiratidza, anenge achingofamba neni. Like ipapo ndakatoona vatori busy ivo amai vacho nemudzimai wangu uyu mudiki, pane zvavainge vachiita sekunge vainge vachibika. Then the next thing ndikabva ndatoona mwana wangu uyu wekushayika ainge ari muspare bedroom rake kuHarare uko. Then ivo ambuya vangu vakabva vapinda muya, but vakati vachinopinda umu mwana ndokubva amuka akabva atanga kuvadzinga achiti muroyi buda munomu. Saka pavakabuda ndo pavakabva vazouya vakabva vazondidana kubedroom, but vakandidana zvainge zviri fani. Vaita zviya zvekundidongorera kudai, vachindidongorera vachindidana nechigunwe chavo vachiitira kuti ivo vasazomutsa mukadzi wangu. Ndokubva ndatomuka paya ndikabva ndavatevera. Saka mwana wangu paakaona kuti ndini ndainge ndichipinda muspare make, ivo vakabva vazondigamuchidza imwe hari yavainge vakabata yainge iine nhopi, vakabva vanditi enda unomupa mwana wako uyu, but vaita zvekutaura nemasainzi vasingade kuburitsa voisi ravo. Ndakabva ndatanga kumanikidza mwana wangu kuti ange achidya nhopi iyoyo. Ende ndinorangarira zvekare kuti mukadzi wangu uyu mudiki pane paakamboita nguva refu achingonditi ko mwana chimbofamba kane vana uchivadzidzisa kudhiraivha rori. Ende ndaiwanzokufarira kufamba nekalastborn kangu, ende ndaiti pose pandinenge ndiine kalastborn paya pandinodarika ndichimuona
iye aiwanzokuuya nechikafu obva anditi ndinge ndichipa mwana uyu chikafu, then mwana ndaizongomupa mari kuti asazotaura kuti murodhi umu paiva nemukadzi aizotipa chikafu. So I know kuti mukadzi wangu uyu wechinumber 2 ndiye akaurayisa last born yangu. Zvino ati ndinonzwa ndichimutya apa manje ndava kuti kana ndikada kushandisa mushonga uyu wandakapiwa ndinonzwa zvekare ndichitya, because hondo dzacho dzinobva dzazosimuka ihondo dzekuti ndinotya kana kuzotourayirwa kuhope. So handizivi kuti ndoita sei Vedare. Kana kuinewo vanokwanisa kundibatsirawo, please ndibatsireiwo, ndatambudzika ende ndinorwadziwa pose pandinoona mavision ose awo andinorakidzwa nemwana wangu uyo akasoshayika a long time ago. Hey Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Nyaya idzi dzebarika idzi dzinotinetsei, nekuti barika chairo vanhu vanozotopedzisira vaurayana chete. Heish, apa munhu aitongorwa shanje dzekuti amai guru vaiva nevana vavo vaviri vakomana plus imba. Saka maybe apa painhauye kuti ndikavadyira vana ava vaviri ava, then amai guru vakasara vasina vana, since iwewe unenge usisina vana vakomana naamai guru, then vana ava vatakazvara ndo vanenge vozonzi imba ndeyavo, imba iyi iri muHarare. Zvakangoma hazvo vedwe. Kana uri pabarikawo, kana uine zvaunenge uchisangana nazvo, whether uri murume kana kuti uri mukadzi, please come to my inbox and share with me your own story. Legedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kutongoreururawo kuti ndakarara nemurume webest friend yangu. Apa ndainge nditori best friend pamuchato wake, but mukoma zvinhu zvandakaita I know kuti it is very wrong, ende kuti nditi ndakazviitirei handitombozivi, but the days but mazuva wedding day ravo akati achifamba, then iye murume wacho ndini ndawanzo kufamba naye. One day akangonditi saka I am going to be married, which means kuti I am not supposed to cheat on my wife again. Ndikabva ndati eheka, that is the purpose of marriage. Ko iwe unenge uchida kuzochitirei? Akabva anditi, in my life I have never tasted another woman apart from your friend. So ndingori neshungu dzekuda kungonzwawo kuti umwe mukadzi anotesta sei. Immediately mukoma takabva tatarisana, instead yekuti ndinge ndichimuudza kuti uri kutaura zvakadhakwa, ndakabva ndangoramba ndakamutarisa. Iye ndokubva atondibata, ndokubva andikisa akati, can you do me the honor yekuti ndinge ndichingokunzwawo, and I won't feel another woman after ndazofila iwewe. So mukoma ndakabva ndangorobheka pfungwa dzangu, ndikabva ndangonyengereka, ndikangofila that happiness yekuti munhu anditi can I have that honor yekuti ange achitesta inini. So mukoma ndo zvatakazotoita izvozvo. Mukunofamba umu takabva tazongoenda tikanobhuka lodge, ndokubva tarara tose kuya. Apa takazotorara zvikare tichitoti mangwana wedding, then early in the morning pane zvinhu zvataifanira kupedzisa kutenga. Takabva tazoti tichienda kunopedza kunotenga zvinhu zviya zvemasalads, ndokubva tazotodarika neku guest house, ndokubva tatorara tose. Akanditi I just want to have that feeling yekuti uchiperekedza muchato wangu ndinenge ndichiziva kuti urume hwangu huri mauri. Apa taitorara tose pasina kana dziviriro. Many years later I got married and I feel guilty nezvinhu izvi zvandakaitira best friend yangu. Apa we are still best of best friends. Iyewo handitombozivi kuti anofungei pamusoro pangu like the husband, because we never got the chance to talk about this again. Hey Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo zvakangoma hazvo vedu we. Apa iwe unenge uri busy uchiti hey vaperekedzi vangu izvo your best girl ari kutorara zvake nemurume wako. Hanzi a day before the wedding makuseni acho patakaenda kunotenga zvinhu zvemasalads, takabva tatombotanga taenda kuma guest room tikanorara tose live without using any protection. Kutochata nemurume wako akatosvibiswa zvake neumwe mukadzi.